chivaudza kuti baby imba yapera. Aiwa baby. Yapera. Yeah. Chikwa yapera chaizvo. Yeah. Chikatoda kuti tikumbidzo chikarenti ndio chindini. Kwedza mushoesha matombo kana kuti ashime matombo apinde mukati meimba imamo. Takaona kuti tozodini tikwaisire kuti kumbedzo kuti ndezvopinda mukati. Ticho kuti kuda kuti chiparira chacho njani yashe matombo. Tiashara matombo chete nandikuda kuti ashiwe. Matombo echi. Oh raiti. Oh vari kusara. Unosaripi? Oh raiti. Ndo ndatotota kutota lost and found. Nemoti iwore chibhebi ndazvinzwa. All right. Jesus, chichoda baby chitai. Ite tizungu matobi Kitsa kaneyo, kitsa. Kitsa. Yeah. Amukisira waje. Nditi chinhu chore kuti vanhu ndetenda chikuru. Choti shiwa chinhu chiendere mberi. Chikashama chingaregererewe. Kuti nyumba ibambe. Chikadeshobora ngura ndabata irori. Mudachira. Amen. Mudache chaizvo. Amen imposter. Icho. Kuti namata sho. Baba vanonamata zveshuwa zvaMwari. Vaenda kugomo vachinamata mbenge ipiri. Zviri kuita kama prayer ari kusvika. Kwasira zvidoko kwasira mazenge 23. Oh. Aiwa kana shara 23 yashara. Ndandibona waya tuyasvika nini. Nguta rasvika nini? Ko kasasvika mangwana ndio intervene kumaTobias. Kumbirai. Amashije. Yes. Awalika shina kuti shiwa. Titoti tenda chaizvo. Amashije. Saka ndizvo ndinoda kuti ziyo kuti shiwa ngaendere mberi. Shiwa mazenge vanhu vaMwari zvokwadi. Uye mamwe aweje 23 tasarwa neizvozvi masikati ano 23 ashara kusvika mangwana masikati kuma2 kusvika mangwana ma2 ndingana wana kuti akwanise alright. So guys, thank you very much. Vada kuti vasupport mukumaTobias. Mondibata ndichiri kuno nhasi uye mangwana Saturday kusvika masikati. Ndiri kuno. Ndinoda kungoti dai Mwari vatikumburira mazenga hangu ndibve kuno kwakwana nezita raJesu. So that vakangopedza kudai vakutosara zoplaster kuzviri mukati. Izvi zvenamagirazi nanachizvi ndinogona kuzodzoka tozviita. Asi imba ine yafamba ine mari. Bozi kumazenge ndo kwakaipa akunomira mushi. Asi zvinoita Mwari kana zvikanzi zvaita zvakanaka. Marata akasira kukwana. Bozi ndichiriwo doubting Thomas. Ina nangu faith yakaita seya kumaTobias. Handisi kuti tinomawana here 23 kana kuti tichamashayiwa. Hamuzviona. Tinogona kumawana, tinogona kumashayiwa. Munamate. Nasi munotomboti fofa. Nemunamato. Mama muchinamata zvokwadi. Haikona kuti mazopinda pa mochirega kuzonamata futika. Aiwa. Muti zvangu zvaita. Seriously guys, for the people iwe ndo wakufara ndo Wakufara ndichiona simbi nemazenga. Alright. So guys, for the people, imagine zuro pepe takambeta video chiti simbi dzedu dzakwana. Now ndobva tati tokumbirawo mazenge edu 26 uye ndobva taita option yekumboti ona sekuti chi mapuranga anogona kuti chipira kupfuura simbi. Zvisine bhiridha vanga vasipo zuro. Saka decision yatataita iyoyo hazoti haiti nekuti matanda achona muri kudayo muchazowedzerazve mamwe madiki aya kuitira kuti roofing yedu inge yakasimba. Saka bva tadzokera futi takalkuleta ndobva taona kuti simbi dzanga chasajesa dzanga dzakachipa nema huku nails. Nemahukunezi. Saka pataita calculation makuseni tata almost an hour tichida kuona ma-pros and cons. Ndichiti chitsanangura yekuti simbi idzi dzamuri kuti tiise idzi because isusu hasati amborufa nesimbi. Ndochokwada I think vanhu vese munotifollowa paFacebook hamusati mambotora chazvesimbi. Right. Pa option yanga yachuziwa na Sister Shero yekushandisa wood mapuranga. Vanga takatisina kuita, vanga vasina kuita zvakaperera in fact. Tichibva taona kuti cost yematanda iri very high as compared to simbi because pasimbi tongoda mahook nails nesimbi. Then kumatanda tenge tichida ma wall plates
anotanga kudzira achienda kuback elevation, tozouya totenga anonzi futi machi, pozotengwa anonzi maperi line. Saka taona kuti is costful kuti tiende kuside ripi, tiende kuside iroro, tichibva tasuggesta kuti simbi ndo dziri chipi. Saka kuti ma-nails aya isitachitora mapaketi maviri, vakati isu tisingachatora futi mapaketi maviri iri ema-nails, toita kutora zvihuku asati namaziva ndokuuza kuti isati asatambo mashandisa, handidi kurevera nhema. Mahuku nails acho iwayo ndaendawo ndikanomaona mahuku nails achoni ndikati alright ndo zvaanenge akaita mhene wekuti vanopfekera sei, tichazvionawo pamwe ndienda dzoka ndizivi kuti tigona kuti vanenge vazvifambisa sei mahuku nails acho iwayo. Anzi iwo ari kuti adhora ari 6, imi maititoda chi ari 160 tikambobuda, saka ari 6 amene kuti vanokalkuleta sei, but pana achiita research yangu vanogona kuda ari kuzvi$26, something like that, $26 to $30 kazingaresvi mahuku nails achoni. Saka takalkuleta matanda anga achibuda as very expensive compared to simbi nemahuku wati iwayo edu ayayo. Zvakanaka zvikadii ndokuchibva tati ngatifambe tidese tite tonoti tingagumira tiri papi muzuva nhasi. Nhasi yava Friday, ndakati kuvanhu vazhinji ini mugovera without failure I have to live Chireya, I did my best vanhu we. Zvisine vanhu vakati no haungamboindi uchisiya chi pasina zvinhu zvekuti pagorufiwa. Simbi dzamunoona idzi dziri dzavakati 7 iyi 1 2 3 4 5 6 7 kureva kuti simbi dzedu dzeroofing dzakwana ndizvoka Ndizvo chaizvo. idzo hayi ndo simbi dziri kushandiswa pakurufa idzi amodziona wanonzi maangle line. Ha chirungu tiri kudzidza ndo atiri kushandisa panapa. Handiti ayushwa kuti roofing yedu hairo kune mhepo. Ndaona kunge futi vanhu vari kuno vazhinji kwaChireya vanoshandisa simbi pakurufa. Ndo zvimwe zvandinotisa hangu kumashopsi nezvandakatoona pandaitenderera. Then idzi simbi isusu kuroofing zvesimbi chichichi hatichatodi zvakutokwana. Saka simbi dzedu dzakwana, hatichina dzimwe dzaticharequesta simbi kuroofing kureva kuti munodadisa. Tamba akakuda tambaka. Asambona vanhu vakapora sezvizvini. Mwari we kuitisa kuti munoti ndo zvamune muchiita chiitai timbona Fara. chiitai izvi. Haiwa mwari we tipoita tinzwi Totenda nesimbi dzauya. unozongeya pamudenga uzoibata chibata yakasimbere. Sure. Then kumazenye manje takati 26 right now guys, nezora Jesu ndakuzvitenda tava ne3 mazenye kureva kuti tasarwa ne23 ka hamozvona. Echo guys hando wakufara kungoti hangu vanhu vacho vari padapa murari mushoma maekera vasvigonye soda baba ekera baba murume wavo manje hapo hambo pane kwaenda ndiye anatsa kugona zvoku ndiye anonyanya kujega pakupurudza apapo vanhu vanosiyana, but right now ndo patiri simbi dzedu dzekurufa dzakwana kwasara mahook nails ndo asara ari kuita $26. Totaziva kuti kukwavharana uku ndo kwasara mazenge 23 guys. Let's do it guys, we can do it. Ine mere katichi apa panzwa kuti kudiza ndataura yeah that we can do it. Yeah titaura tidzo datichi We can do it. yes. Saka guys, for the people handidi kurevera nema ndo hwakufara. Rambai muchitisapota sekuti tisapota kwamaita zuva ranhasi zuro nemamwe mazuva esati abva kwatakuinda ndo padhuze madho tinogona kumboti siyei, asi chinhu chakakosha right now ndofunga kuti ini ndichibva muzuva ramangwana kuno kwaChireya mazenge edu guys 23 akanga akwana, neizvozvo zvacho nezvimahuku nails zvikange zvakwana. Neniwo ndoenda ndichifara ndozova kuti at least roof denga ravapo. Madho togozodzoka pamwe tomapema edu madho anenge ari matatu uyezve nemagirazi ayo ndo zvinhu zvitokotoko zvinenge zvasara, otherwise mudhuri unenge wafamba hamozviona.
zvekumadhoo hatisi kutombozvitaura izvozvi maekera kana magirazi because chakakala chakaita sei mukutombozviziva kati hamusi kuzviziva muziva sei chimunditsanangurira muziva sei manya shamwari manya oninoita iwe mazvionere zvaitika apa mazvionere simbi zvedzemudenga dzauya zvedzi simbi dzengoro yemoto munzwa sei tikuhwane kusunguka papapa chamwoyo wangu watonaka mukati memoyo masimbi aya arira nawo chauchiti zvauya totonakiwa ko mazenge simbi dzakwana mazenge mani matatu mazenge ari matatu chimbodzibatewo simbi dzenyu mukumatokwana chikati chatinoona kuti togadziwa nokupedza nyumba iyoyo mazenge ndo aya 3 idzi ndo simbi dzichange dzichirufa chimbodzibataiwo mukumatobias dziri mushopu kuda modzi manzwa sei iyo inorema monzwa sei muri kunamata kutonamata baba vanonamata zveshuwa zvamwari vaenda kugomo vachinamata mbenge ipiri zviri kuita kamapurei ari kusvika kwasira zvidoko doko kwasira mazenge 23 aiwa kana ashara 23 ashara ndandiboona waya tiasvika nini nguti anosvika nini ko kasasvika mangwana ndoita zveni mukumatobias totenda chaizvo nditi zvinhu zvoda kutenda vanhu ndotenda zvikuru zvokuti shuwa zvinhu zviendere mberi chingaregererewe kuti nyumba ibambe chikade shoko rangu randabata irori mudibachira mudibate chaizvo icho tichivaudza kuti bhebhi imba yapera iyi aiwa bhebhi nyumba yapera iyi nyumba yapera chaizvo chikatoda kuti tikumbidzo zvakarentendezvindini ikokwetika mashoesha matombo kana kuti ashime matombo apinde mukati menyumba imamo tokoona kuti teozvodini tikwaisire kuti kumidza kuti ndezvopinda mukati tichoti kuda kuti chibarira chacho njani ashe matombo tiashara matombo chete nandikuda kuti ashiwe matombo echi raiti vari kusara vanosaripi raiti ndatatota kutota lost and found nemoti iwore chibhebhi ndazvinzwa Jesus, chichodai baby chitai ite tizomukuvatobi kitsa ganeyo kitsa mutwisiro wacho uyanditone kubabo aiwa ilipera nyumba sauya aiwa irikupera shamwari aiwa inopigwa simbi jauya mazhenga auya kwashara mama saka ribhimi yedu moiona iri kufamba vanhu vamwari kwatikabva ndokure jesu musiki wedenga arati aukwasara mashoma kumana 23 chete aiwa batsirai vamukoma tobhava vapinde muimba vanga vahwa nematendere mani matongo evamwe akirira mheri mamazuva nemafadzi vanga vahwa nekuti vagara pano vagara panapa aiwa ngatingotsungaika tipedza takaenda hai guys kwatakabva ndokure iwu ndoda kutenda ende rambai muchingotisapota we are almost there 23 tatichi we are almost there taurei vaudze kuti guys you are almost there yes avatokozvina kutisiwa titotitenda chaizvo amurisi saka ndizvo ndinoda kuti zivo kuti shuwa ngaendere mberi mazenge vanhu vamwari zvokwadi mamwe aweje 23 tasarwa neizvozvi masikati ano asara kusvika mangwana masikati kuma2 pm mangwana ma2 ndinganawana kuti akwanise sarizvatikusaka. Alright. So guys, thank you very much. Vada kuti vasapote mukumatobias. Mondibata ndichiri kuno nhasi uye mangwana Saturday kusvika masikati.
ndiri kuno ndinoda kungoti dai Mwari vatikumburira mazenga angu ndibve kuno kwakwana nezita raJesu so that vakangopedza kudai vakutosara kuzoplasta kuzheni mukati izvi zvenamagirazi nanachizvi ndinogona kuzodzoka tozviita asi imba ine yafamba ine mairi bhozi kumazenge ndo kwakaipa akunomira mushe asiwo zvinoita Mwari kana zvikanzi zvaita zvakanaka marata akasira kukwana bhozi ndichiriwo doubting Thomas ina nangu faith yakaita seyangu Tobias handisi kuti tinomawana here 23 kana kuti tichamashayiwa hamuzviona tinogona kumawana tinogona kumashayiwa munamate awane nasi munotomboti fofa nemunamato mamuchinamata zvokwadi haikona kuti mazopinda pa mochirega kuzonamata futika moti zvangu zvaita ndizvo maitobias moti kuti guys bye bye